guys, panda ndichitsvaka ndichiverify kutara mitemo yenyika ino, ndaona panoti ipo from today, kana kuti regai nditi mutemo wakachinja weSouth Africa. If you are a foreigner uchibva kunyika iri kunze kweSouth Africa, no matter wakuvara zvakadii, no matter watsemuka musoro kana kuti watsemuka pai kana kuti wavhunika kana kuti wafira passport, ma-road accident fund achabhadharwa munhu wekunze kwenyika ino. Izvi zvirimo mumapepa iwaya andavhura ichi. Road accident fund achisiko kumunhu wekunze kwenyika. Pane zvikwanisiro zvinodiwa kuti ube nazvo ndo kuti ugozoiwana road accident fund. Zvinotaridza sema insurance inenge international insurance yaunofana kunge uinayo. Iyo inogona kuwanikwa zvikuru kuvanhu vanodrive matrucks, vanoimporta chikafu nekuexporta chikafu, kana kuti zvinhu zvigoods from outside the country to here, or to take the goods from here to outside the country. Iyoyo insurance yacho iripo, chakuudzai panguva inotevera inowanikwa. Ndo vega vane kodzero yekunoiaplya. Vaiaplya vozova nekodzero kuti vakaita accident muSouth Africa vanofanira kuti vawane road accident fund. South Africa iri kuruza mabhillion nemabhillion each and every year because of foreigners vari muSouth Africa vanoita maaccident vopiwa mari. Let's say paita accident munhu muSouth Africa each and every day panoita accident each and every day. That accident inoinvolve ma-foreigners, especially ma-tax. Panoita kana one foreigner kana two foreigners. Pakukuvara kwaunenge waita each and every foreigner ipapo, zvisinei nekuti ndewe muno muSouth Africa, but anyone anenge aripo asi ari foreigner muSouth Africa, even muSouth Africa anopuwa mari iri more than 1 million, more than 1 million. Kana wavhunika gumbo, kuvhunika chikwa, kuvara zvakanyanyisa zviri dangerous, you can get more than 1 million rand. Saka mari iyoyo vakazvidiscover vakaona kuti mari yatiri kupa vanhu ava vanoita maaccident, ivo havanawo zvatiri kuwana kwavari zvinoita setax. Hatisi kubhadhara tax, chedu kungopiwa mari kana taita maaccident. Saka vakazviona vakaona kuti beta vanhu ava tivastope. Kana uchida kuti uiwane mari iyoyo before uite accident uchakasimba, inda unojoina insurance iyoyo. Kana wajoina insurance iyoyo ndo inozoita kuti ukwanise kunoclaima mari yeroad accident fund. Asi kuti uiclaime unenge usina kuvara panguva imwe chete yaunenge waita accident. Unenge wakuvara panguva unenge usina kuaplya panguva yawaita accident. Unoaplya even sanhasi woita kana 6 months uchibhadhara insurance iyoyo. After that 6 months then you can get insurance, you can get that road accident fund, because unenge une mari yauri kubhadhara yeinsurance iyoyo. Zviri kubatika. Kana usina insurance, chaverify chakuudzai zita reinsurance yacho. Ndasangana papeji rairi. Insurance iyo kana usina, chero ukaita accident hauwani mari yeroad accident fund kana usina kuiaplya. Asi kana wakaiaplya wava ne6 months uchibhadhara, then you can qualify to get that money yekuti ubhadharwe pakuti wakakuvarira muno muSouth Africa. So ndonyaya ndauya nayo guys. Ndinoda kuti mushe neshamwari dzenyu nehama dzenyu muchiudzana kuti ndo zvavako. Vaya vaita maaccident nhasi, vakaita maaccident nezuro, vari kuvimba kuti haichabuda mari ndigodya mamiliyoni. No, hakusisina. As long usiri wemunyika ino yeSouth Africa, hakusisina. Mari iya yava vanhu vemuno, nekuti mimi kunyika dzenyu pakaita accident munhu wemuSouth Africa nomuSouth Africa haapiwi mari iyoyo. Nyika yanga ichipa mari iyoyo iSouth Africa chete. Musadc countries ndiyo chete yanga ichipa mari iyoyo, dzimwe nyika hadzisi kupa. So kunyika yedu havatopiwi kana vakakuvarira ikoko. Saka kuno havasi kupawo kana ukakuvarira kuno. Ndo mamiriro azvaita. So asi kune insurance yaunofana kujoina. Kana wajoina inozokubatsira kuti ukaita any problem yakafanana neiyoyo seaccident, unogona kupiwa mari iyoyo. Ndatenda hangu.